Manera akanaka muri yeZimbabwe. Makateerera nepenyuro yeChange Radio nhasi musi wechipiri 18/10/2024. Nhau dzichiverengwa naPatience Mavona. Hei nei misoro yenhau dzanhasi. Senator Timba nevamwe vavo makumi manomwe nemapfumbamwe vomira pamberi pedare nhasi. Mumwe wevechidiki osungwa zvakare pamatare edzimhosva nhasi. Vatsigiri vavachamisa voratidza kufarira mashoko avachamisa ekukurudzira kubatana munyika. Tochipinda munhau dzedu zvizere. Nhasi vanoremekedzwa vatimba nevamwe makumi manomwe nemapfumbamwe avo vakasungwa nemusi wemugovera vadzokazve mudare redzimhosva muguta guru reHarare. Mutori wedu wenhau anotipa zvaitika mudare nhasi. Pari zvinoregai tinzwe zvabuda mudare redzimhosva zuva ranhasi kubva kuuyo anotungamira Welfare Department yaPresident Nelson Chamisa vanova muzvare Senator Vongai Tome. Nhasi tanga tiri kumatare edzimhosva kwanga kuina Senator JZ Timba nevamwe vamakumi manomwe ane vanomwe 77 others vachipinda mudare redzimhosva nenyaya dzavari kupomedzerwa dzavari kunzi zvakaitika musi wezuva raipembererwa mwana wemuAfrica, Day of the African Child. Saka vanzi ivo vazodzoka zvakare mangwana matare edzimhosva nenguva dza 11 o'clock mangwanani. Vakakuvara zvakanyanyisisa pana akatyoka gumbo vanzi vachanopinda muchipatara varapwe kuprison hospital. Nhasi ndoko vachanoadmitwa kuti vabatsirwe ikoko. Tiri kushungurudzwa, tiri kurwadziwa semhuri yavachamisa inoteedzera vachamisa inoteera vachamisa. Tarwadziwa zvakanyanya nekuti tiri kungoti dai vakasungwa varegererwa vabuda muchitorongo. Mumwe mutungamiri wevechidiki vaStephen Sakosi Chuma vasungwa nhasi padare rerotonhoro Magistrate Court. Kusvika panguva yataenda pamhepo tanga tisati taziva kuti mhosva yavasungirwa ndeyei. Utsinye hwemapurisa hwoonekwawo nekurohwa kwaitwa mbuya vekwegura nemapurisa padare iri panguva idzodzo. Vaongorori vati matongerwo ari kuitwa nyika ine ZANU-PF haana kusiyana nezvaiitwa navamugabe. Vatsigiri vaPresident Nelson Chamisa mumatunhu ose munyika vari kutsigira danho ravo rekubatana semhuri imwe chete muZimbabwe. Mutapi wedu wenhau Kokelani Kame abata vaimbova mumiririri wemasvingo Central mudare reParamende. Vanoremekedzwa vaJefferson Chitando avo vati danho raPresident Chamisa riri kugashirwa mumatunhu ose. Ngatinzwe vachigwereketa. Mashoko akataurwa navachamisa okutanga vari pana vanhu vachitaura pamusoro pokuti Zimbabwe inoda vanhu vakabatana, Zimbabwe inoda kuti ivakwe nomunhu wese. Mashoko otinotambira mashoko anodakadza. Pese pauri kufamba unonzwa vanhu vachinzwa manyukunyuku okuti houno mutungamiririzve, mutungamiriri anogona kuchiyambusa nokuti matambudziko atava nawo haagoni kupedzwa nenharadada dziri muZANU-PF, haagoni kupedzwa navanhu vari kuita basa rokukokota nokunanzva nokubwira upfumi hwenyika nenzira yakaita seiyi. Potoda vanhu vanoita chigwirangwe kuti vaone kuti nyika ino inobuda matambudziko aya. Saka mashoko avachamisa tinoagamuchira zvikuru sevana veZimbabwe. Ndo zvakaita kuti hondo yakarwiwa ikwanise kuwiniwa nokuti vanhu vakanga vane donzvo nezve nekubatana vachiti iwe neni tine basa rokusunungura Zimbabwe. Saka tiri kuti munhu wese iwe neni tine basa rokuti Zimbabwe ibve mumadhaka. Tataurawo navaNelson Banson vekuBindura vakati nyika ikwanisi kuenderera mberi pasina kubatana. Tinzwe vachitaura. Makadii makadii mhuri yeZimbabwe, ndinoda kutora mukana uno wekutenda nekukorokotedza advocate Nelson Chamisa nekubuda kwavakaita pajekerere vakasangana
nevanhu vemapato akasiyana siyana vachiparidza vhangeri rimwe chete rinova vhangeri rekubatana munyika. Nyika yedu tikasabatana hatina kwatinoenda, tinoramba tichinongedzerana, tinoramba tichitukana, tinoramba tichirwisana. Asi chirwere chinoita kuti nyika yedu isaende mberi chiri chimwe chete chekusabatana. Saka ndinoda kutora mukana uno wekupa kutenda kumutungamiriri wedu Advocate Nelson Chamisa, vanobuda pachena vachiratidza kuti ivo havasi munhu ane shungu nesimba, haasi munhu ane shungu dzekuti anzi atonga nyika, asi munhu ane shungu dzekuti nyika iende mberi, vana veZimbabwe vabatane vaite chinhu chimwe chete. So mukanzwa vachibuda mushure mezvakaitika musarudzo dza2023 nezvakazoitika mumashure kudzingwa kwakaitwa members of parliament, macancellors, ivo vakati ndasiya basa ku-CCC, vanhu taitarisira kuti pakapera sarudzo vainge vari munhu anozoya achiti vanhu aiwa tabiridzirwa tabatirirwa, ari ngatipindei murodhi tiite zvekudzingirana nematemo, tiite zvekudzingirana nematombo. Asi ivo vakati aiwa bodo, nyika haivakwe nevhaiorenzi, nyika haivakwe nekutukana, nyika haivakwe nekurwa, nyika inovakwa nevanhu vanogara pasi. Vazivanaizava vari kugutu West vati kutaura zvekubatana mucherechedzo wekukura pamafungiro. Vati vanofara kuti nyika ine mutungamiri anoda kubatana uye kuva mhuri imwe chete. Vazava vati muchirongwa chedu patinokurukura nevamiriri vematunhu nemakanzuro vebato reCitizens Coalition for Change, mutori wedu wenhauko Kelani Qhama ataura nevagari vechipinge South. Vagari veko vati vanoremekedzwa vaClifford Crochayo vari kushanda zvakadzama munzvimbo iyi. Ngativanzwe maimeri ngwedu Manenga vachireketa. Manhero akanaka vadiwa vateereri. Ini ndinoitwa mai Manenga kana kuti Mheri Ngwendu. Ndinopa kutenda zvakanyanya kubudikidza nemwanakomana watakapiwa muChipinge South, Clifford Clachwayo, mwana wemukanyi medu. Unotibatira basa zvakanaka, munhu unokwanisa kubatanidza vanhu zvisinei nokuti uri webato ripi. Nguva inei yaafamba nguva diki diki wazama nepese paanokwanisa napo kupinda muzvikoro achizwa matambudziko ari mukati mezvikoro kuti chikoro ichi chine matambudziko api, chikoro ichi chine zvii zvinetso zvirimo, zvii zvingadiwa pachikoro ipapo, achitora mabhiro kwanditi kuti kana maresources azoita akwanise kuprioritiza kuti pangatanga panoda rubatsiro rwokutanga ndepari. Wakatenderera nharaunda yese, akaona nzvimbo dzaive dzine matambudziko akasiyana siyana, vaitonetseka ngemvura chaivo chaivo. Nzvimbo yekuchinyamukwakwa uri kubatana nemacancellors ese, zvisinei nokuti uyu ndicancellor upi, cancellor wese panyaya yedevelopment unotobatanidzana naye kuti basa rikwanise kuendeka. Unobatanidzana nevese vana asimbini kuwadi 27 kuwadi 28 kuvana masiya unobatana navo achizwa zvinetso zvirimo. Tinotenda yaambo Clifford Clachwayo nebasa raari kubata, ngaarambe achibata saizvozvo. Tinomutsigira, nyangwe nharaunda yese inomutsigira semwana wekanyi, uri kubata basa zvakanaka. Mutori wedu wenhau akurukurawo navaswachayo vakati ndinobonga maningi ngekundibata kwamaita kuti tibhuye ngezvechipinge South constituency yandinoemerera yandakaketwa ngevantu vekuChipinge South. Taiwa Clachwayo teemerere, asi ndine memereri ivo navanhu ndo vanoziva zvavanoda. Saka chakanyanya kukosha maningi pakadaro apapo kuteerera, kuvapa nguva yekuti varekete zvavanonga vachifunga. Iwewe semutungamiriri manje unonga uri mberi manje uchiningira kuti aiwa izvi zvakamira sei, zvakamira sei. Ndine ndaa dzakawanda dzataisa muparamendi, dzine ndaa dzakawanda dzataisa kumainstitutions akawanda ekuti zviro zvihambe muChipinge South. Saka izvezvo unova tatada kutanga kuerenga kuti chakati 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 chakati, asi sezvo riri gore rekutanga ratapindawo
achiri madzidzwa dzidzwa asi tinodzidza tichienda mberi vanhu varikudakara maningi kuti aiwa takaunza freedom vanhu vanongonosa vanhu pamberi kwete iwo kuti unonga uchitikizira vanhu uchiti iwo ukarega kudai ndodai zvikabvunza vari mubusiness community vari kuita zvekurima vari kuita mabasa emaoko hapana unotikizirwa kuzi ukasadai ndokudai ndokusadai ndokudai ndo mararamiro avanga vakuita vanhu ekutikizirwa kuti tikati MP uyo kana chakati chakati handizvopi ini ndemwana wavo ndakaberekwa koko ndikakurirako ndikafunda iyoyo saka hapana chekuti kwai ungazi uyu munhu uyu ungatikizira mubereki wake akona saka isusu chiripo ngechekuti vachamisa vakatidzidzisa kuti citizens first citizen aid center saka zveshe zvatinoita zvinge zviri mubhara revanhu zvinodiwa ngevanhu ndozvatinoita kuti zvazvihambe toshanda nemunhu weshe hapana watinosiya hatiningiri kuti uyu ngewepati ipi ngewepati ipi ngekuti ini ndiri MP wemunhu weshe ino inojengawo semananga ino hauzozivi risina mhodzi saka tinongoti munhu weshe toshanda naye mangava maticha macivil servants angaani unonga ari muntaraunda tinongoshandana navo vakuru vedu vanoona nezvekuchengetedzwa kwetsika dzedu matraditional leaders edu tiveshe tongoshanda navo tiri pamwepo ngokuti tiri ntaraunda imweyo huru yechipinge south toaka chipinge south chedu teshe tichiti mundau mundau mwake kanyi redu teshe Change Radio nese taura nemurongi mukuru wemisangano muHarare vanoremekedzwa vaAmos Chibaya vati havafari nekushunguzwa kuri kuramba kuchiitwa Senator Jameson Timba nevamwe vechidiki makumi manomwe nepfumbamwe Honorable Chibaya vati kutambudzwa uku kuchaguma vawedzera vachiti kunze kwekusunga Senator Timba mapurisa vakabvongodza muto pamagungano evechidiki kuBulawayo neSvondo uye neZuro kuChinoyi ngatinzwei vachitaura nemutori wenhau wezhira munya We are here at the Honorable Court Magistrate Court where we are attending the court for our Chief Administrator, Honorable Timba, and the 79 champions who were illegally arrested on Sunday when they were commemorating June 16, the Day of the African Child. So they were supposed to start at 9:15, but now 2:15. There is no progress whatsoever. Change Radio yataura nemukuru weboka rinoona nezvemararamiro evanhu Senator Maivo Ngaitome vakati pakurira zvavanga vachiita nechikwata chavo Svondo rapfuura Senator Maitome voti seworufeya tanga tiine zvakawanda zviitiko zvaitika musvondo iroro rapfuura kusvika pari nhasi kwamutare central constituency takarasikirwa nenhengo yedu Baba Amos Madzitire avo vane makore makumi manomwe nemaviri okuberekwa 72 years vakashayika musi wemugovera pamba pavo kuchisamba singles muward 4 zvakaitika ndezvekuti musi wa 22 July 2023 vamadzitire vanga vari imwe yenhengo dzaikambenera MP vedu Brian James saka vakarohwa zvakasimbarara nenhengo dzezanupf dzinozikanwa vanoti vanasiya tini dzakama vanyasa chimutenje Cecilia Gambe Pendjen Gwinyai nachamunorwa mutungwazi asi nanhasi nhengo idzodzidzi dzakavarova hapana ati asungwa vamadzitire vakakuvara roko rukatyoka utano hwavo hauna kuzombovhera waita zvakanaka kusvika pari nhasi kusvika vazotisiya nyaya iyi yakatoripotwa kuchisamba polisi zvinozivikanwa paarara b number inoti 560-3622 asina nhasi vanamuparanzvongo havasati vasungwa tiri kurwadziwa nekuti baba vedu vatisiya dai mweya wavo wazorora murugare netsitsi dzamwari varadzikwa nhasi kwamutare nemusi wesvondo bazi rezimbabwe anti-corruption commission rakati richabvunzurudza Whitnell Chivayo Mike Chimombe naMoses Mpofu izvi zvinotevera mashoko aWhitnell Chivayo akapoya achitaura uchapupu hunoratidza uori hunosanganisira sachigaro wesangano rezek Priscilla Chegumba mukuru wevasori Moyo naGeorge Gwamatanga weRBZ Change Radio yataura nemumwe mugari wechegutu asina kuda kudomwa nezita kuti tinzwe mafungiro ake panhau yeuori mugari uyu ati corruption munyika muno maipeve Ronaldo ndekuti wari kutonga wacho inova hurumende yezanupf vakapana chibvumirano kare chekuti ngatidyei nekuti takabva hondo saka izvo zvakapa mikana yakakura kumunhu zvake kuti angoita corruption saka zvinhu zvinotoda chenji inototanga kuhurumende yacho hurumende ngaibviswe first
inenge yapinda yoitanga kuisa zvinhu in order but zvinotora futi time zvakungoda kuti isusu tisimbe ratitika tiite mushandira pamwe mubatira pamwe tobvisa chihurumende hakuna kwatinosvika marizosi zvaari kuenda muhomo wemunhu wani ndoda kuti uone kuti kupinda kwakaita Munangagwa akangotiwo sezvo mugaba akaba saka inini ndaakupinda wandodoba uchaona kuti kuzara kwaita vana vake nehama dzake muhurumende zvaakureva kuti marizosi enyika ese ari kuenda muhomo yamunangagwa nyika inenge ichingobatwa kumeso because vanhu vemuzimbabwe vane kamwe kakuzungaira so hatingati wakanyarara kana chikristu chakanyanya kuzungaira chaiko zvichakadaro veruzhinji vari kushushikana nekushandiswa kuri kuitwa mutemo munyika zvichitariswa kuti vabuda mbamani zvave pachena kuti vemitemo havana havi yekusunga nekutonga vari kubira nyika mazana emamiriyoni emadhora asi vachisunga nekushunguruza vechidiki vaipembera zuva ravo murunyararo nyanzvi mune zvemitero nekutenga kunze kwenyika vari zvekare mumiririri wembizo mudare reparamende vanoremekedzwa vacarbon madzivanyika vashora mashoko ekuti mari yemunyika yakagadzikana vachiti mari iyi iri kunetsa kuwanikwa kwayo vamadzivanyika vati zvikamu makumi matatu 30% chete ndizvo zviri kuwanikwa kuratidza chokwadi chemaomero ezvinhu muzimbabwe ngativanzwe zvizhinji kubva kwavari I think basically what is important is to understand that how much currency is said to be optimal or how much currency is said to be optimal for relation or for the economy to function very well. According to Bill Tolingo last 3 weeks, he indicated that Zimbabwe's GDP is about 40 billion US dollars. So if you look at the international best practice, close to 25% of GDP must be money, that is in circulation, whether or not in coins and broad money. So what is important here is if you calculate 25% of 40 billion, we'll get about 10 billion. US dollars. So Zimbabwe's economy should have at least 10 billion US dollars circulating as currency. But now that we are using a multi-currency system, assuming that by the statement by the minister, they indicated that 85% Zimbabwe is 85% dollarized, which means 15% should be local currency. So if you do your math, you realize that 15% of 10 billion worth of US dollars, how much is that? We get about $1.5 billion. So we are expecting, under a normal functioning economy, a currency of ZIG worth $1.5 billion US dollars to be in circulation. But look at what's happening right now. Only close to 30% of the 80 million US dollars worth of currency has been disbursed. So what does it mean, therefore? It means that there is literally no currency. The stability that you are saying the ZIG is stable is a lie because there is no current stock of in the market. Nekuda kwenzira iri kukonzerwa nekusanaya zvakanaka kwemvura kana kuti El Nino. Veruzhinji munyika votarisira kuti hurumende ivabatsire kurwisa nhamo yekunhonga svosve nemuromo. Chenji rejo yabata mugari wekuhurungwe uyo ati veruzhinji munyika vandarubatsiro sezvo vachidziya nenzara. Ngativanzwe vachitaura. Makadii. Ndiri kuhurungwe unonzi kudee. Kuno kwakabvisa zvekuti kunoda rubatsiro nzara zvekuti kana vakutongobika ndoyo vakutoda runonzika rubatsiro zvishoma pakashata zuva remvuramvura kana munhu akohwa kana chinhu saka pakaipa ndiri kudeve unonzi kudeve muhurungwe kuti dei mavana kuti ndaonawo rubatsiro muteredzeri wemutungamiri wenyika yemalawi Dr. Silas Chilima akaradzikwa nezuro mutungamiri wenyika iyi vachakwera vakati vachaomba komisheni chaita tsvakurudzo ichakakonzera kuti ndege yakauraya vamwe vavo idonhe vachilima nevamwe vanhu vasere vakarasikirwa neupenyu pakadonha ndege yakanga yakavatakura mudondo remuzimba ikoko kumalawi panyaya yezveutano zvirwere zvedziwa zviri kupararira muzimbabwe panguva yekutonhora ino chirwere chegosoro hachisicho chega vamwe vari kubatwa nechirwere checovid-19 pachange redio tinokurudzira vanhu vatore matanho ekurwisa zvirwere izvi nokutora matanho anomisa kupararira kwazvo matanho aya anosanganisira kuenda kuchipatara nekukurumidza kana vanorwara kuti vaongororwe nokupiwa mishonga nguva ichiripo kuchipedzisa nawo hei nei misoro yadzo zvekare
Senator Timba nevamwe vavo makumi manomwe nepfumbamwe vomira pamberi pedare nhasi. Mumwe wechidiki osungwa zvekare pamatare edzimhosva nhasi. Vatsigiri vavachamisa voratidza kufarira mashoko avachamisa kukurudzira kubatana munyika. Kubva kwandiri, Patience Mavona, nechikwata chose cheChange Radio, tinoti muve neusiku hwakanaka.